Imwe instruction yakandipa wadi maperfume avadi zvemamakeup izvi ukatoona kaisa ndongoisa lipstick but zvokungotiwo apo but kana vakatosvika avadi vaisatoda zvemafoni foni yandaitoti ndikaita foni yairasika ndikaita foni yaipwanyira panotaigudzima ungotisiya ishe uziva kuti chii kozi inini panditoti panapa nditone zvinhu zvakawanda zvandisingatoiti handikwanisa kungoita zvemujoni baba vanofunga maybe too much info hangu but nofunga ndatone zvema 4 years 5 years ndakagara ndakatozvigashira ndozviripo hakusi kuti varume ndisingavaoni zvekuti ndotanzimambe komadhimoni ndotovaona. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zvese zvaitika izvi I think zvinoda kuti tiende kumusha. Amweni ndiri kushandisa my emotions chiramwa kuramba kuenda kumusha. Ndakuda kumutsa mota kuti takazosvika kuno mazuva rodoka kuti tiende kumusha. Ndo musi waitanga umwe wadoro itika zvese izvi. Mota bvaramba kumuka magetsi. Kuda kudai hamba tatisaka tizofumira kuenda mangwana makuseni ndo patakatomuka tichitondi kuti pane zvinhu zvakatoitwa chimbo zvatopera mukasanyira watoti ndarwa pasi saka nazombozvibvunza uyu chichichichi ndo pandazonzwa chimbo dzapiwa handisva dzatowa mwana wehanzvadzi yangu ino wandotedzera naye chimbo dziya dzachipiwa mwana wehanzvadzi yangu wandotedzera naye dzakabva dzatoenda unogara kumba kwedu kwababa wangu namai vangu dziri kunzi dziri pamwana wake mukomana iye atanga kutora machira aya kwakunzwa uko atanga kumafuka chimbodziya pane zvaakuita atsidziomberera pachikowa chamai wangu mukadzi wake ndobva azviona ndiye akazotaurira tete inini akandondifonera tete ndozviri kuitika kunoona inini ndega handingamukoni ngazi iyi handisini ndinoirwa ini ndaunyarara taurirawo mwana tete saka mwana sisongo akataurirwa mubva vazoenda mubva vanotora chimbo iyaya mubva vaidzorera but ivo vanga vari for the opinion yekuti isusu tinonamata chimbo iyi hatisi kuida hanzvadzi yangu bva atoti mukadzi achati akatorambana nemukadzi wake chimbo dziya bva ndazozwa dzatorwa futi dzadzoka ikoko during that period iyoyo ava baba munini avo vekundichallenge avo havana kuzombouya papa kuitwa zvese izvi but ndakazongonzwawo kuti umwe musi wakamuka ukaenda mudhibhi zvaudhibhisa mombe dzavo vanhu vanotaura umwe waiti wanga wagarawo wakurwara semunhu anga akuru but vakangonzi vakaoma vari pavanga vari handisi faida kuita sei vaya vekunditi haupedze gore rineri umwana musikana bva vatofa vanhu vakundifona vakufa vakangofa zvinongoshandisa zvinoita kutotambisa gore rino zvanita handisi ndiri muruvini saka tachigara muna December wegore iroro hanzvadzi dzangu mbiri umwe akabva atanga kurwara musoro umwe wacho ndiye hanzvadzi yangu mbiri naigara Zambia akanga atoya munomu vaenda kuchimanimani ada kutenga building rake munhu anga inotundu kwake but nezvo zvazvingori nemumwe mutwini mwana wokwamainini because dzimba idzodzo dziri 2 dzinototi kukafiwa mwana kunoti kumba kwedu kukafiwa mumba mana maini munofiwa same year panofa wakatedzana vana vakambofa futi sisi wangu nemwe hanzvadzi yangu muna 2010 saka vakabva vazofa mamuna January wacho vakangofa vachiti mumwe nhasi mangwana vana vafa kudaro vanhu vakangotaura kumareni muchokwa nokabva munhu vari kurambira kugadzira zvinhu zvavo tasina munhu zvakuuraya chinyora hana chichi but ini handina kukwanisataura because ndandabatikana ndandarwadziwa ngazi ndandatoudzwa nanasekuru kuti waenda kuno unosvika chinodii chinoyarara so ndakabva ndanyarara but ndiri kunzwa kuti paguwa peimwe hanzvadzi yangu pakabhovhokera zvinotoreva kuti vanhu vandaibvunzawo vaiti chiwani pane zvaari kuzama kuda kutaura kuti tatakuda kuti tiise dombo inzi rakabhovhoka guwa racho. So izvi zvetimbo zviya zvaitika chimbo dziya dzadaro vanhu vanga vasikuchazvigona vakamboita makore vachizama kuda kuunganidza vanhu kumushoko vanhu vanga vasingachauyi vakuti ndofunga teresa ari nezvaari kuudza vanhu because paya paakaunganidzisa vanhu akati kuvanhu uyai ende takatoona nevamwe vanhu because kwakauya vanhu hanzi vamwe vanga vane makore vasingasviki kumushoko kuti vatinwanei ine handizivi. So vakamboita makore vachizama kuunganidzana vakomana ava vachiita zvavaiita tinenge tumasadaka twavo tinenge tuchingokona chimboziya vanadzo dzombonzi dzapiwa uya inzi ndiye ari kubudirwa nasekuru masaira handizivi kuti zvii zvakaitika ndinganda kuti azozvida iriro chimbodziya dzikazodzadziserwa tabva tazongonzwa kuti hanzi chimbodziya dzakanoradzikwa ndakazonzwa musono dzangu dzanzi imwe yacho inzi kuMozambique that I don't know but mumaoko mangu hadzina kusvika handisini ndakazodzitengesa kutengwa kwadzo kunge dziripo kuti nditomboona kuti pakatengwa izvi zvakamira sei dzakatengwa sei izvo zvandikwanisa kuzvipindurira ndahandisisi
kuno kumanje nina sekuru uyo musikana uyaenza ibudirwa akazongonza akazobudirwa abudirwa ndobva ataura kuti siyana ine zvinyaya mukaramba muchitokonya muchapesera manetsana vanhu zvichisiyana inazvo muende kuchechi murunzwa vachaperera ipapo inini kuno kwandina kupera bakutambudzika ndatanga zvirungokontinya ndingati ndatanga zvirungokontinya kurota kuya saka zvavanoita vanhu havanombopota vachimbotsikirira mudzimu yavombovhara ini ndozorotiswa nchinzi ita kudai pamba pacho ndongoti ndichifamba ndosangana nemunhu because ndikada kufamba kuti kana kuenda kun'anga kumaprofita hapana chandobatsirwa saka vanondipa vega mainstructions ekuti ita so saka ndine nguva yekuti dzimwe nguva ndotonzwa kuti mazuva ano handisi kurota kusina mazuva ando ndinonyatsoroteswa sana ndatanga kuroteswa chinzi iwewe pawakanoshaishira nyaya yako because ndinotema ndinoita emotional ndosvikepi nchirarama life ine disorder kudai apa vanhu vanenge vasikuunderstand kuti what's really happening to you, you know. Saka ndobva ndati plus vamwe vanhu vanenge vakudzwa ata zvenyanga ata zvechivanhu zvinokudiscriminata kune vanhu because vanhu vanenge vane maversions akasiyana but sina kuregera kuita kungonavata because inini understanding yangu ndaingonzwa kuti God is above everything, even chivanhu chinorecognize kuti kuna musika vanhu there is a God above, so handiregeri kunavata but ndakatanga kuda kuembrace izvi zviri pandiri because ndaita kuti if you don't embrace it you don't know kuti hauna chaunofa wakaita muupenyu. Saka vanasekuru vakazotangondirotesa kuti ndakasitanga kudzwa kugara pasi ndakudzidza kuziva kuti unokumbirira vandatenga tsvimbo yangu yemuti imo pabongo waitovonayo ndo yega chinhu chandinacho, so ndogara pasi ndinokumbirira. So ndoti ndikakumbirira na3 dziedzi manje chinhu chese chandinotokumbirira na3 ndinotoita hangu nungo dzinomuka but ndikamuka ndikakumbirira na3 kungogara pandirodai bute racho havatonyatsorida because dzimwe nguva ndikada kuti ndidai kuti ndotonzwa muchesti makuita heavy murunzwa, so bute racho havatonyatsorida but ndinokumbirira zvakanaka. Handina kukumbirira ndichiti itai nhindi zvakati havadi zvakasviba. Imwe instruction yavakandipa havadi maperfume havadi zvemamakeup izvi ukatoonawo ndakaisa ndongoisawo lipstick but zvekungotiwo apo but kana vakatosvika havadi. Vaisatoda zvemafoni zvekuti foni yandinayo iyi handitomboyi upgrade ndakaitengerwa neimwe bhuru wangu kwarari ndaitoti ndikaita foni yairasika ndikaita foni yaipwanyika kana taigona kungodzima ungotisi ishe yaziva kuti chii ndopa ndakazitanga kuudzwa kuti zvinhu izvi unokudini unokumbirira. Marelationships aiwa I cannot have a relationship, so ndakangozvigarira for now but mwana ndakazokwanisa kumutora kunyora grade 7 anzi tora mwana wako kati zvatiida umuchengetedza zvada umurwira aidziza kucross code akabudawo ne6 units ndotendawo Mwari iko zvino hake ari kuchikoro form 1. So ndakangogara kudaro ndichingokumbirira ndichita chinamata ndichikumbirira ndichita chinamata ndo pandakazonzi iwo zvawakaita enda kuna ana baba kwete nhanjadzi zvamakaita izvi mukaita bira renyu ramakaita neni waita nehanjadzi kuna ana mudhara kwakusingasviki because vana baba vangu vakakura vakatodi vakapatsanura mudhara vasara mumusha maana baba vangu vanobarwa nababa vangu seimata semva vari kumufakosi ati ndonamata vane bhanire ravo rechibhuku mudhara ndonovatanga sei ndokutaura neshamwari dzangu because upenyu hwakandikaka vakomana tosekana kule matambudzika neupenyu tendere musha shamwari dzangu dzinotaura zinoda auya kuno tikuperekedze tinosvika pana mudhara tinoone yekutamba ndaenda neshamwari yangu. Shamwari yangu uyu mukomana asi kumba kwavo vakutondiziya vana baba vacho nana mai vacho vakasicheka wanga kutondiziya mukadzi wakandiziya hanzvadzi dzake tatowa tashingisa ndio handendi naye nguva zhinji taenda ina utoziva kuti kuenda kwandiri kuita kwatoprepeiwa kudhara kumberi kwandiri tichisvika mukadzi wababa vasi baba akatanga kurwara akanga arwara panguva pamashure pacho maweeks before arwara ndobva aenda kuhospital vaniswa murwara nazvo zvine chivanhu ngati mavaenda kwavanobatsirwa muvaswavanzi hati sotombokubatirai dare rimwe ramurwuda imimi muri kunzi kashirei mwana musikana ari kuuya idzi ishumba idzi dzine hasha dzine chiki dzine chi vasarambe mwana iyeye vamuitire zvavanoda kuti vafanira kumuita mukangodaro chete imi muchapore kudzoka kutoita right tiri kutosvika kweyo neshamwari dzangu tikutoita zvezvekuti whatever outcome tatosvika tototambirwa zvakanaka paya vasototitaurira vakati ndo zvakaitika zvekuti tatotozviziva kuti urikudini uri kuuya ongochitire zvaongochita nevakomana baba zvinhu zvekuti tisingachazii chichi tataura
vantaurawo zvavo baba vangu vakadai chingada ini handina basa nezvakaitwa nababa unoti ndandakura nababa vangu chindauya panapa unotaura nyaya iri kundidini baba ndiri kundinetsa saka wati tiite sei ndikati hai mimi ndiri kufunga kuti tikafamba tiri pamwepo ndobva vakataurira tete vamakaona kwamambo vaya baba munini wadaidzana navo ava vekumusha havafambidzani ba takuziva nyaya dzavo bva wadaidzana tiri takaprovhaida transport nemari yacho bva vatiendesa kumunhu wavo kwakabatsirwa mama kuya titisvika ikoko muchazowanzwa wachida kuzvipupurira vakataurirwa kuti dzinza renyu rakagara zvekuita makatoudzwa teedzererei izvozvo asi muite nechii negwara bva wapiwa butira wakapiwa bva wanzi vanogisa mudzimu wemunhu uya bva watoriwa pasi ndakusovhira munondipawo bute kana zvokugeza zvikaziwo amupiwe kana ndanyima taenda kuya nana baba vana baba vakuprepare kuti tichiite bira riya bhajeti rese ndini ndakarita tataurira vanhu mugroup matatafoma vakomana bva watanga kutenga ko imi munogofamba nemwana uyu hanzvadzi yangu unogofamba nemwana wamai wangu senyi ndisingazivi ko imimi ndiri kukutaurirai ndiri kuinvolva vamwe muri kuti tinoenda kuchechi vamwe muri kuti isusu hatiiti zvechivanhu vamwe muri kuti hatiuiko hatitonge nemusikana saka muda kundiite sei inini ndiri kutambudzika ndingada mudini chidai kana izvi saka vana baba wakafa plus ava ndivana baba iwo uri kuenderei kuna ana baba ivavo wanga wasingataudzani nani nababa wangu ini handisina kuinherita magrudges plus ndakatoudzwa kudhara kuti hapana zvavanokuita dai vaida kutokura vangadai vakakura kudhara ende zveshuwa pane nguva yekuti vanhu vaingofuma vachindifonera makusa ndoda kunzwa kuti tiri kufemhere pandakadenha nyaya idzi because vanhu ava vanotozikana maitiro avo so tadaro vana baba vakabva vati ngati takaenda ku2 kwatakazoenda kwechituku kunhu kunozikanwa neshamwari dzangu patasvika vana baba ndiwo vakakuselect wati kunongo ndo kwatoda kuita asi tichatanga taitira kamini bira ivo kwavari vakati mini bira kunongo tochibuditsa mudzimu uyu kana mudzimu uyu wabuda takuziva kuti manje takwanisa kuenda kumusha because kumusha uko vanenge vachityanana vada kutungamidza chidzimu inana kukwanisa kuramba semwana taronga date duro riya rabikwa pagrupu taikomunicate vanhu vachiti hatina basa nazo vanhu vachishora vanhu vachiti tikatombonetsana kutukana zvekutukana zviyani hanzvadzi yangu iwo wandotedzana nayo so takazoti pakunonyikisa chii mamera tafuma inini nefriend yangu because ndiye anenge achiti drive ndobva ndati ngatisaende muMbareba kunotenga zviro zviri kudiwa ngatange tanotora mudhara kumfakosi tavatora tochiuya vana mudhara vaapo nemunhu wese tiite sei titenge zviyo kuti zvinhu zvijeke tisaitonge isusu tiwamhanyira umberi saka takanovatora chinovatora mudhara bva wati musataurire nyumba bamunini wekuchitungisa baba bamunini wekuchitungisa vane kamwe kakuita kawo kekuti pese pamunoendita zvamunoita nawo andakanonge kukakubhadharwa so ava tete ava vatotanga kusazvida varotanza zvinhu zvacho zvikangosiyiwa zvakadaro uona saka ina ndamboda kukonzentrera neizvozvo ndakamukonzentrera zvovaida kunzwa vazvinzwa kuti dzinza rakagara peni zvakatoita kunge ndoona sekuti vamuna vamwana vanenge vachizvidawo inini kwandiri I'm not pushing to win kana kuti ndikuda power kana ndoda chinhu ndikutoda kuti zvinhu zvingodi zvingopinda mugwara zvigadzirika kuti instructions andiri kupiwa so takazoenda nababa wakabva wati inini ndini baba wako bosi ndini ndakabarwa nababa wako saka logistics dzinesava ndichazongowataura kuti tadai takaenda kuMbare baba ndo wakatosarudza zviyo ndiwo isusu chedu chikwakuri kubhadhara neshamwari dzangu taisa mumota bvataenda kwamai vave tasvika bvatanowapa bvatatenga nezvimwe zvaitodiwa kuti vanhu vanga wapo vatanga kuita chidoro pagurupu bvatadini bvatakomunicata kuti ndo zvadaita saka pagurupu pakatozokomunicatwa zvinhu zvatoitwa baba wakabva wangoti ngatizviitei chinyarari sibva tateedzererwa uruswa saka vanhu vakatozonzwa kuti doro rabikwa dzidzisi vanhu vakawarairwa hanzvadzi yangu uyawo kundirwisa bva aita accident kumusha kwara zvekutokwara zvizvo ini ndakazongonzwa because ndatobuda mugurupu nekunetsana kwatata asi tonzwa waya vanhu mungabike doro musina kuzotaura kuti maakunyika but ivo vanga vati ita zvauri kuita ikoko nana baba andikushaya kuti vari kupopote vaita zvaiti pese apa tatunzwa maproceedings but vanhu vanozotaura kuti vakunotenga zviyo inini kunouku vanhu varonzi doro riri kumwiwa kunouku kuti ichi ndakuita accident bhutsa ndafa kudai zvakutoita kunge zvine accusation urikuzwa inini ndiri kunoneswa nana sekurunzi nyarara isusu tinenge tafamba tasakura patinenge tasakura haisi hondo yako iwe wateedzera zvatudi zvatuta saka bira riya rakaitwa vanhu vakadaidzerwa kunzi uyai
hapana akauya kunze inda ndatozvitaurirwa ndikatoti nana baba muruswerei mutaurira indakaudzwa nzibira renyera muri kuitira kunokuya richangoyei mimi chete kuti muone maanza enyaya muri kuda nemasahwira angu biro chairo rinozoda vana vekumusha ndokwandotinha vana vangu vachiuya ndiri murume mukuru handigari musango handiitirwe bira musango ndirishe vane musha wavo ava vakavhunza vakati sekuru pamusha penyu pamatongo saka vanhu vanoenda nopinda paisvikanzi padare rasekuru ipapo pamatongo ipapo endai ipapo mari yacho mari ndichakupai ndo zvakabuda sekuru vachidini vachitaura pavabuda pabira pavavataurira zvimwe zvavakavataurira ivo vana baba vakazobvunzwa nemunhu uye akatisabira magutsikana here zvikanzi zvimwe zvinhu zvataurwa nemwana zvinhu zvakatoitika iye asati adini azvaro saka izozviziva sei tagutsikana kuti ndisekuru vakadini vakagara saka vati ivo havana kupfeka sekuru vakati teedzai gwara rezvandadini nezvandataura dzinza rangu ngaritange radini rachena haipapo ndopaunotanga kukwikana nawo madhara kuti tichiende kumusha uku vanhu vasi kuda kuenda kumusha kuti dzinza richene vanhu vasi kuda kuchenesa dzinza ndatouya ndasvika ndagara ndikumirira kuti vana sekuru vatipe mari yekuti titese tichione kutenga zviri kuita sei zviri kudiwa zviya saka ndaitofunga kuti nini ndivo vachapa inini mari iya sekuru ko hamusi kuvhura zvemari dzacho vana baba vakati isusu tisi tichapiwa saka kwakabva kwaita ngozi manzwira andinozviita inini because inini ndakangoroteswa njinzi uramba uchingochema uchikumbira mari takakupa ndakushaudza kuti mari takapewa kupi ndakuzongodzwa ndautaura nevanhu kuti teterai vaya vakaenda kunopiwa kuya kwakagadziriswa musha kwamanjoro kuya kwe tete mwana wasekuru great pane ngozi amene zvavakaitirwa ikoko muchazonzwa zvakutsanangura ati ngozi makore esa yambobvira yanetsa kuuya uzoripwa kana vanhu vaiziva kuti yanga iriko kana chii handizozivi but yakatanga kuuya uzoripwa ipapa beyanoripirwa kwamudhara mufakoswarai ameno vana mudhara kuti vakaichanja sei nandakutaurirwa nyangisirwa mari kuuya kwairi kuita ndo mari yaifanira kuti tisimuke tiuyepi kumusha handizivi vanhu vakasiyana asi vanhu vandiri kuziva tete vanga varipo tete vava makwana baba munini vanga varipo namudhara vanga mufakosi magurosari akabviswa ipapo ndo magurosari mamwe acho maripirwa aya yaifanira kuita mari yacho yaifanira kunzi inini chizvipiwa yainzi yaifanira kudyiwa nemunhu wese nedzinza rese saka mudyiro waya yaizofanira kuitwa ongongori izi kutora mari iyoyo kana tatichabvisisa mombe 1 inodini inofamba ndo yaibva inoita muriwo kupi kumusha gurosari riya robva rabatsiridza mari dzimwe dzinove dziri kudiwa dzabatsiridza tataenda bva tanodini ava vobva vanzi vari pachini ngozi tobva tatopinza mudzimu chini mumusha kana kuri kutenga tsvimbo kana paizoita tumashotfos handizivi zvainga zvoda kuitika ipapa patina namboudzwa ndakatozozviziva manje ndakunetsana nana sekuru murungurama makandimisa muchiti mari takakupa mari yacho iripi ndobva ndakuzonzwa ndakakuda kuzoenda kubvunza ana mudhara vakatsanangura zvavakatsanangura mufatsukusa vana unyatsondibudira pacho ava manje vekuchitungwiza vakunditi iwewo uri kuda kubvunza zvinhu koiwe uri kudi kushingirira vamwe vese vava vari kushingirira wa plus mudzimu wako unenge ukunyepera ashe baba muruti nini ndiri kunyepera musimere makafamba neni mukazvinzwira nhasi nekuti ndine zvandava kukubvunzai maakutondiitira zvehasha ko vana venyu inini wandakazonzwa kuti mumwe akabva aroorwa mumwe akatanga kuzvara vana vakuita ndikatozotendwa inini kuti makaita ine programu yamakaitisa kumusha bhosta itotya ndiana anoitanga saka muruti ndiri kunyepera chii saka ndakabatikana ndobva ndatotaurira shamwari dzanga ndati inini zvemudzimu zvacho kana vana sekuru vasingadi kurwa pachavo ndakusiyana nazvo apa last year zvanga zviri kuitika izvo zvichipinda mudhisi sebaba vekumufakosi ndo pakazondifonera svika zvakatotenga machira kuya kuno inini kubva ipapo ndaingonzi usaende tichakutaura pakutopera almost gore katatopinda mugore rino handina kuenda ndobva baba vavazonzi vadonha ndofunga munana May June this year vanzi vadonha ina ndakuziva kuti kudonha sei svika basi baba vari kuti handiendi kuchipatara chedzeiteresa ndakutotaura namama because mama wakabva watoita nani kubva pakaitika zvese izvo ndabva ndazoti mumwe musi shamwari yangu ikati shamwari uya shamwari tiende ndobva takabva taenda uku kumusha kwakangodaro hatichataudza nevakomana vagadzirisa makuwa ana sekuru hatisi kuzviziva
inini ndiri kurota vana sekuru vachinzi magadzirira makaita makuwa edu handiwo plus makagadzira guwa rangu musha wakasviba. Ndanyarara hangu. Tazoenda kunoona mudhara tatosvika mudhara wayo havasi kumborakidza kuti vari kunyenyewa takatosvika paine kwawangu waenda ndiri kutaura nawo mudhara ndobva wakanditi ndakushedzera kuti ndikupe machira andakatenga ari mombo mira ndikupe nekuti pane mhepo yekuda kuuya pauri kuda kukunesa. Aiwa mudhara hamundipe machira kunoku haisiyo instruction gwara ratakanzi titi zvamakaona zvandakanetsana nevakomana ukuva kuti muri kuendera nopirwa mafuta eshumba. Inini ka ndichazopedzisira ndangomira ndiri hwani because vanhu munoti tikanga tikuteedza gwara moda zvenyu panoda kukorektai pamatanga kunditira hasha ndiri mwana kwamuri baba handikwanisi kundikuitisei nharo asi ini ndichirespectai zviri pandiri vana baba venyu tione kudini kufamba. Saka takaita makakatanwa ndinozviramba tichitodaro tete ndobva wakabva wasvika teta long time chichi tete vakarakidza kuti vane zvavaida kudii kutaura asi hazvina kuzokwanisa kutaurika handizivi hangu kuti nei. Vakazototaurira mwana vakubuda kuenda kuti ndandauya kuzokutaurirai munozoudza mundaraunda ndauya kuzokuudzai kuti Ernest ari kurwara mwana wababa wayo akanzi akutangawo nhiku uya kudzai zvadaidai kadaro ini ndakabva ndangosiya machira yabva tangobvapo ndofunga yato almost 2 months ndochidzoka pano ndine ndichingochema ndobva ndazonzi musi wa12 June ranga riri birthday rangu ndobva ndarota so ndakabva ndatanga kutsanya 40 days ndakatanga musi wa14 ndakapedza musi wa24 July. Paurongori kutsanya ipapa pane zvikuda kudini kuitika pane hondo dzatoda kurwa so ndobva ndakatanga kunzwa kumusha manje kuti vanhu vatanga kutiburana kuzosvika ndizonzwa kuti vamangarana kwamamundasa pachavo nyakubvisa chimbo aenda kunomangarira so vakauyawo vakataura nyaya iya conclusion but hatingati kamama vagara nababa kwemakoresa wozotanga uya kuti ndauya kunomangara kwamambo wewo hazvirambidzwe. Hanzvadzi yangu uyo wamakaona kudzai akanzi 18 years nemunhu hatingatangi kuti mhiku uyo ndo waendera kwamambo uyo kuti zviri kunetsa mwana. So inini ndinopa ruremekedzo vana mai vangu rwakakwana asi ndichingowataurire ini ndiri mbudzana sekuti aiwa ngavataure nyaya yavo chaiyo yakunetsa. Tsvimbo sei vana baba vari kutadza kubvunza vana vakomana kuti tsvimbo dziripi ivo vana sekuru ngavataurire mambo kuti sei ivo vari kutadza kubata tsvimbo inyaya yekuti tsvimbo iyo haibatwi paigari pakasviba. Saka vanhu ngavasape impression yekuti tsvimbo yasekuru yanga yakashata tsvimbo yasekuru zvinhu zvazviri demonic and fetish ndosaka takapisa tsvimbo. Tsvimbo it's a symbol of power ine simba yaro ine zvaisingatoda itodi tsvina tsvimbo iyoyo because inini panitori panapa nditode zvinhu zvakawanda zvandisingatoiti handikwanisi kungoita zvemujuru baba vanofunga maybe too much info hangu but ndinofunga ndatone zvekuma 4 years 5 years ndakagara ndakatozvigashira ndozviripo. Hakusi kuti varume ndesingavaoni zvekuti ndotanzi mamhepo madhimoni ndotovaona but hazvitongofambi ndozozvikumbirira votondiudza kuti haungoendi iwewe unotokumbirirwa nekuti tarisa kumashure ukuone vese wawakadanana nawo kana kuti ine zvainovhura panenda roorwa uya upfumi munhu uyototanga kutoita upfumi saka anofanira kuroorwa ndobvisirwa ndokumbirirwa ende kuroorerwa mundiro yemuti. Vakomana avo vana vavo vese vavari kuzvara vari kudzoka vamwe vacho havandiudza kuvarume variko muchavanzwa ivo vega vana ava kana vakashinga kuuya muchanzwa vachauya vachikutaurira zvavari kusangana nazvo but hatingorodzwi tikaenda tinotokumbirirwa ende vana baba vanozviziva but vakomana havazivi process yacho but hapasisina kuwirirana but takatarisa family tree yedu nyaya yakashatira panana baba because sekuru na great vakarodza vana vavo hanzvadzi dzavo vakanofira kuvarume zvinhu zvasinganetsi. Sekuru ishe grandfather vakarodza vana vavo vanatete vedu vakafira kuvarume vari kuvarume wavo zvakanaka. Apa panana baba vedu apa ndobva wabata wabvisa tsvimbo yemusha vana haticharoorwa. Vanasisi vangu vakatoroorwa vana baba vacho variko kuvarume wavo isusu manje zvabva zvanetsa saka ndo mamiriro acho azvakaita kuti vanhu vangoziva kuti ndizvo zvacho mamiriro azvo.
saka imene kufunga kwenye solution chaicho ndiipi tisingatenderi because imene tinoona kuti tinokotorine kune vachaona because vachaona solution tisatombotenderera pasi solution tisangotenderera makore tikaita vatoenda pasi solution. Solution ndeyekutoti chekutanga ndotokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kune vaya vanogona kudzora zvinhu nekubvisa zvinhu because inini hangu handishopiri. Pamwe variko vamwe vanouya vachiti tinogona kudzora because handiti muri kuona kuti ava vakataura kuti kune nyoka iri kumabhanana but ivo havana kuenda kunobvisa nyoka iyi. Ndoreva sekuru vari pandiri vakabuda vachingotaura zvinhu zvakasvibisa dzinza ravo kuti endai pakati. Saka ndokumbira vanogona vacho kubvisa ivavo kuti kana varipo vanongouya vosvika kutungamirwa but solution tisingatendereri ndeyekuti vana baba vanofanira kuteedza gwara iri rinoti gwara iri riri kunzi tese rinofanira kuronga dheti ina ndivaenderi kumberi sekuti apa ndiri kutaura ndiri mwana voronga dheti ravo ivo toenda kunoungana kumusha pamatongo asekuru pakataura taungana ipapo totangisa kubika doro according to zviri kudiwa nasekuru kuti munonyika zviyo zvacho manyika zviyo zvacho mobika ende doro rinonzi rinofanira kubikwa nevanhu vavo machembera abhazera. Last time vakabika variko I think kune vanhu vanenge vachitoziva vanhu vanokwanisa kuti izvozvo totsvaga ivavo vobika doro racho mubikirwa warinoitwa ivo vachititaurira inini vanotaura kuti kana maita zvinhu zvangu nemazvo ini ndichatinha ndega vana vangu vouya ipapo padoro ipapo ndichakupai mhuka yangu yemusango. Kuna Sahwira vanonzi mwana waSahwira wanga uri Sahwira wasekuru wangu ini grandfather antoziya maurayirwo acho nemaitirwo ezvimwe zvinhu zvacho handisini ndega ndinoziva zvese. Timbo idzi totaurirwa direction yekuti kana paine iri kuda kuripeswa yakapiswa iyoyo inonotengwa sei then kubva ipapo ndo patichati timbo idzi dzapo tonotora imwe yacho yakanzi iri kumadhaka nekuti yakanzi inofanira kunotorwa nemunhu wese tozonzwa zvekuninga zviripo runzi kune matehwe eshumba tozarurira. Ini ndiri kufunga kuti tikabika doro redu zvakanaka zvega zvichataura zvega kuti zvinhu zvaita so vanhu zhinji vanobva tagumira pekuti vanhu vanonga kuti hatina mari saka ndekumbirwa kuti kana yeye ichidzoka mudare mamambo mutasana kuti ndakanzwa kutonga kwawakaita kuti vakati vanhu ikandisiyangu kuti vanhu vakadzokera vazivewo vaita kuti vana baba ava kanga vatibudisirewo kamari idzi dzakauya dzichinzi mari dzidzinza kana zvichibvira handizivi asi kuti inini nditanga kuti ndinokontributa neshamwari dzangu hadzitoiti because ivo varidzi vedzinza vane instruction yavo yavari kutaura kuti mari tichadini saka hadziti futi kuti tingoti mani tichangotora mari from elsewhere ndo zvandiri kufunga kuti tikaita izvozvo timbo idzi dzichadzoserwa negwara chairo chairo. Inini kuno kundoichitopihwa handisi kuti vaniteerera ini asi ndakambovasiya vanhu vakaita zvavanoda vakadii vakaita sei hapana chakabuda. Inini ndakatoudzwa nana sekuru kuti mukanga mateedza gwara chaicho hazvibvunzwi 2 months dzakawandisa muchatanga kuona change musha menyu. Ayoni iyoyo yavainingiri nayo vakati ichatanga kubuda nekuti ndindoda kukupai mari yekuti muripe ngozi dzirimo musha dzandakabata ende mukutsanjera zvisho vakatoya akataura kuti musha muno mune ngozi dzakawanda zvekuti kutosha kuti sei vanhu vanga vasindotanga kukudibuka kufa but ivo vaiti ndiri munhu mukuru ndakadzibata handizvitutumadza handidii but zvihombe nekuti dzimwe hope dzandinomboroto ndototaurirawo shamwari dzangu tozonzwa vamwe ndakudaidzwawo maovhetu ndakupedzisira ndakumatumba uko kune masvikiro enyika inoi ndopedzisira ndakudzwa zviri pauri zvikagadzirwa zvine zvazvinoda kubatsira nyika yeZimbabwe handizivi kwazviri kundiendesa kana kwazviri kubva asina kuzama kuzvipa mbiri kana but it is what it is. Inini handisi kuchazviramba kuti zvakauya zvikasarudza inini handina kuzvirombera handina kutsvaga ndiri pangu inini rutivi rwangu ndiri kuita rwekuteedza mainstructions mado's and don'ts zvinouya nazvo but ndiri kungoti vana baba ava handisi kukutongai ndiri mwana wenyu asi pane nguva yatinovhiringidzana zvekuti imi muchatodzwa kutokutaurirai kuti ane pamuromo dzimwe nguva anototituka zvinenge zvakakwidza
because havana vanhu vanovaudza chinhu, havana vanhu vanovataurira. But inini ndikasvika kuti dzihansi kuzvitutumadza, pane kamwe kaodha kavanoita nekakudzisa kwavanoita. Sini nditovakumbira ndakavaninibisa semwana asina kuita kuvakomana kuti gadzirisai zvinhu izvo, because kumberi kwataakuenda kusi kuvatyidzira. Inini ndikupiwa zvinhu, mukasagadzirisa zvinhu izvi gore rino kwete kuti zvinakire inini, nekuti kuna vamwe vana baba vanobva vati kana huri uvhimi hwacho ngauhurire munhu wese. They think kuti it's me who is going to benefit. No, handisiri ndega ndisiri kuenda kubasa dzinza rese, handisiri ndega ndine urombe rouri, handisiri ndega ndiri kutadza kugara mumba murume, handisiri ndega ndiri kutadza kudhiraivha, handisiri ndega, kutori nevamwe vatosangana nezvakwanda, vamwe vari kutorwara. Saka tsvimbo idzodzo ngadzidzoswe.